Achinzi ane makore mashoma, akapinzwa mumba aine makore mashoma, asi mwana uyu makore ake ane 24 years mwana iyeye. Isusu magariro edu atinoita kuno, hatipinde mumunda, hatishandi, asi tinoshandirwa nana baba vedu, ndo vanotishandira. Kudya chikafu, tine mabhekari, tinodya chingwa, tinoitirwa zvese, mafuta tinopiwa, kana dovi kana chii, zvese tinodya, hapana chatinoshayiwa. Mukaka tinotikamirwa tichidya zuva nezuva, tinowana mukaka wemutii nemukaka wesadza tichidya. Zvibage tinopiwa, tinopiwa chero zvibage zvekudya zvinyoro izvi tinopiwa. Nzara tinenge tisina kana nzara, chikafu chese chatinenge tichida tinongochiwana nemwaka watinenge tichida kuti tichiwane. Zvikafu tinotoita zvekutosarudza, kutoti ndiri kuda chakati kana kuti ndiri kuda chakati. Zvekuti zvinonzi tinoshayiwa chekupfeka, izvi inhema, nekuti zvekupfeka tinotori nazvo. Zvekupfeka tinotopfeka zvatinoda zvakatonaka, hatipfeki marengenya. Right, muri ipapo panyaya dzekupfeka, pane kutaurika kwakabuda kuchichanzi pamapfekero emadzimai, kana mada chekupfeka chinototengwa namambo. Handizive kuti ipapo munogona kupapindura sei imimi, mapfeko, zvinhu zvamunopfeka, because kwakataurika kuti vanzi zvichida kana nezvemukati chaizvo zvinototengwa namambo, ndiye anokwanisa kutoziva kuti ndiri kutengerani, ndiri kutengerani. Hameno kuti ipapo chibva mataurira mhuri yeZimbabwe kuti kunoku imimi zvinhu zviri kuitika zvakamira sei. Haizvozvo ndezvekunyepa, nekuti zvipfeko, uchida chipfeko chako chemukati, una baba vaunawo vaunotaurira kuti ini handisisina chakati kana kuti handisina chakati. Vanokwanisa kupa ivo mari wondotenga iwe umene, kana kuti ivo vanokwanisa ndivo kunokutengera. Saka izvozvozvo hazvisizvo. Imi mune mhuri yakakura sei? Ini ndine mhuri ine kwana vana vatatu. Pane mumwe wacho wekutanga, first born, akatogwa, ari kunzi ari under age. Chitupa chake anacho, asi chakarambwa chichinzi kwanzi chitupa ichi chati kusiyana neface yake, face iri pachitupa apa iri kusiyana neface yake, asi ndichocho chitupa chake chaicho chaicho. Ane 24 years pari zvinezvi, asi vari kuramba chitupa chake. Handisi kuziva kuti ruzivo rwuri rwavari kuda, vada kurwana kupi, iye munhu akatora chitupa achitoone mwana wake mwechete. Izvozvo akasiya mwana wandiri kutambudzika naye kumusana uku, akasiyiswa mwana izvozvi pari zvinezvi, nanhasi achiri mazuva mangani mwana achichema, achichemera mai. Kushungurudzika kwemwana kunenge kuchiitika, saka zvakaoma kuti mwana mudiki aparadzaniswe namai vake, achirambirwa chitupa chake, chitupa chake achiratidza kuti aiwa, inini ndiri wegore, tarirai chitupa changu ichi, asi vari kuramba vachiti hanzi iwewe chitupa chine